chinhu chimwe chauyisa muono wakasiyana inyaya yemutongo wakapiwa Aida. Ndofunga sofa tanzwa hama dzemukadzi, takufanira kuti tinzwewo hama dzemurume. Pandaitaura namai vacho, mai vacho vakataura kuti haana kumbobvira amborowa mukadzi ende mwana uyu haana kumbobvira akura aine hasha, asi chaitika pandechoti murume wacho akupinda-pinda. Saka kupinda-pinda kuya kwakonzera kuti varwe. Saka uyu airwa achirwira imba yake. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, utindi TV yasata, otende, otende, otindi TV yaba ganjanda, uyai kane muone. Ndiri kuzviziva kuti vakawanda vedu vari kuda kuona Aida uya airova mwana uya, vari kuda kumuona achitaurwa naye, asi chirega ndikuvimbisa kuti vhidhiyo iroro ndo riri kutevera mumashure merino. Hapana rimwe ratichakanda kunze kwekutokanda iroro, asi rino iri rine zvinangwawo zvaro zvandauya nazvo pamusoro penyaya imwe chete iyoyo. Tine kuona kwakasiyana kwatiri kuita pamaringe nenyaya iyi. Zvichikubvira patakaona vhidhiyo richiseculator richitenderera pasocial media, mwana achirohwa, kusvikira munhu asungwa, kusvikira mutongo waiswa, pane kusiyana kwemaonero kwaitika pandauya kuti tizogadzirisa panapa kuti tese tipedzisire tane muono mumwe chete. Handitika right, ndisati ndakupa izvi zvandakabata panapa zvandauya kuzoti tigadzirise nekuonesana pamusoro penyaya iyi, regai ndibatsire munhu mumwe akanyora mucomment section achiti ine handina kumbobvira ndaona vhidhiyo racho iroro ranga richitenderera pasocial media mwana achirohwa. So zvamunoita kuti muwane vhidhiyo iroro, endai mudescription revhidhiyo redu rinoiri. Mwaenda mudescription muchaona lingi ririmomo. Lingi iroro ndere WhatsApp channel yedu. Mobva mabaya follow, musakanganwa kubaya follow nekuti kune zvakawanda zvinoitika kuWhatsApp channel ikokoko, zvimwe zvisikatouyi paYouTube panapa. Saka zvakakosha kuti mubaye follow, mugare makajoina WhatsApp channel iyoyo nekuzoisawo kuzoreacta muri ikokoko. So description racho kubva ndataura kupedza ndakambodirecta vamwe kwenda umwe haazivi chinonzi description chacho. So wakangotarira vhidhiyo irori, pazasi pezita racho pane zita pazasi pevhidhiyo iri, pazasi pacho pane pakanyorwa netumawedzi tudiki tunozongopera mberi kwacho twanzi more. Unobva wabaya pakanzi more ipapo watopinda mudescription, then uchaona zvirimomo, unotowana linki ririmomo rakanyorwa nezvinhu zveblue, wodzanya iroro rinobva ratokuvhurira WhatsApp channel. Unogona kuona pakanzi view channel, wobaya ipapo, wowana pamwe pakanzi follow channel, wobva wadzanya ipapo. Zvakare kune vasina kuona hurukuro yandakaita namai nevaAida nemunin'ina wavo, zvakare mumacomments umu mwamuri kukomenda umu, comment yekutanga iri pamusoro yakanyorwa nemabig letter, pazasi payo pane lingi riripo. Vhurai vhidhiyo iroro munzwezve matama amai pamwe chete nemainini waAida zvakare. So ngatipindei munyaya yedu yanhasi tikurukure zvatafambira panapa. Vazhinji vedu tinozviziva kuti mazuva tiri kufamba nenyaya yaAida. Mai vaya vane vhidhiyo rakatenderera pasocial media vachizvambura nekuzvindikita mwana zvanga zvakaomarara kwazvo. So ndatinini tisati taburitsa hurukuro pakati pedu neaimbova musungwa anga ari muchizarira uyu akazopiwa community service, iye Aida uyu, tisati tabudisa hurukuro iyi, regai timboonesana zvinhu zviri panapa zviviri zvirongomuna. Right, nekuda kwekuti nyaya iyi mabudiro ayaita so far yauyisa muono wakasiyana kuvanhu, sort of like confusion kana kuti division here hameno. Umwe ari kufunga izvi, umwe ari kufunga izvi, umwe ari kuona izvo, umwe ari kuona izvi, umwe ari kuona mberi, umwe ari kuona apa. So
nyaya iri panapa yandauya nayo panapa ndeyekuti chinhu chimwe chawisa muono wakasiyana inyaya yemutongo wakapiwa Aida. Vamwe vari kuti takadisappointwa nekuda kwemutongo wecommunity service uyu waari kuita pachinyamuchese school apo. Vamwe havana kufara nemutongo iwoyo. Vamwezve ndo vari kuti izvo mutongo iwoyo wakanaka. Handitika? So ndadzoka panapa kuti ndikuudzei kuti mhinduro dzese idzodzo dziri kuuya muvhidhiyo riri kutevera kuti tese tinge tine muono mumwe chete. Munoziva zvatinoita pano paUtindi TV. Tinonyanya kuda kuti tibatane, tiyanane. Panenge paine kusawirirana tinopabatanidza. Muchiri kurangarira nyaya yaKadhio Chiteka, muchiri kurangarira nyaya yamai vaya avo kuvharirwa nemurume wavo vachiba mbudzi nezvikafu zvevanhu mudzimba. Tikakumbira kuna Mwari tiri pamwe chete nekuyanana. Mwari akatinzwa, mai vavo vakadzoka kumhuri yavo. Zvakangoda kufanana neizvi, asi mhinduro yakazara iri kuuya. Chimwe chezvinhu chawisazve mutauro, pari kutaurwa nekufungidzirwa kunzi Aida, pari kubuda muromo wekuti Aida anorova murume, ende murume wake akabuda izvozvo pana Tete Tilda achitotaura kuti ndakarova ndikadzurwa rasta iri nemukadzi uyu. Saka ipapo pari kuita unga pane mhute, nekuti ukafemedza nyaya yacho nechekure unoona sekuti murume uyu ari kungotaurawo zvakewo. Vamwe vari kuti murume uyu haarovi mukadzi, kana kuti chakakonzera kuti rasta ridzurwe. Pandaitaura namai vacho, mai vacho vakataura kuti haana kumbobvira amborova mukadzi, ende mwana uyu haana kumbobvira akura aine hasha. Asi chaitika pandechoti murume wacho akupinda-pinda. Saka kupinda-pinda kuya kwakonzera kuti varwe. Saka uyu airwa achirwira imba yake. Ndo saka handisi kuisa chidhindo, ndiri kutaura maonero nemabudikiro azviri kudini, azviri kuita. Asi zvese izvozvo tiri kuda kuti zvijeke. Handitika? So kune vasina kunzwa hurukuro yandakaita namai vacho, pamunonyora makomenzi apa muvhidhiyo rino iri, pamunonyora makomenzi, komendi iri pekutanga iyo yandakanyora nemabig letters izvo ine link riri pazasi reblue. Munodzvanya lingi iroro kuti munzwe hurukuro yandakaita namama vacho, kuti tizame kubata mativi ose enyaya. Asi inini ndichizotifemedzei, ndiri kuona, handisandani rakazara, ndiri kuona sekunge paimba iyi yaane kakusheka kakuti hapasina rudo chairwo. Asi regai tizvione muvhidhiyo riri kuteera. Tirege kuita zvekufungidzira, tikurukure nevanhu vacho, handitika, tizvinzwire. Right. Chimwe chezvinhu chandiri kuona vanhu havasati vanzwa mativi ehama. Ndofunga sofa tanzwa hama dzemukadzi, taakufanira kuti tinzwewo hama dzemurume. Kana ndiri right ipapo, munongotaura kuti ngatiitei saizvozvo. Asi kana paine zvimwe zvandasiyirira zvamuri kuda kutarisira kuti tinzwe, nyorai mucomment section. Right. Chimwe chinhu, mwana airohwa uyu, ndinotenda kuti kune vamwe vana vekuti kana voita zvinhu munotozotanga imwe zvacho zvinoita kunga agarwa nemweya yetsvina, kana iri misikazwa yacho, semwe yataiita inini namukoma wangu tichiri kukura. Ndikairangarira ndinonyatsoona kuti dai takakura nevamwe vanhu vainyatsokuzvambura tisu taifanira kunga takazvamburwa isusu. Ende ndikachizvirangarira izvozvizvi ndinonyatsokuona kuti zvaazvina Satani. Zvaida kutiuraya. Patakazotora nzira yekunamata tatozvikomana zvatisamu, ndakanyatsokuona kuti right, upenyu hwachinja. Dai ndakaramba ndiine gwara riya rekare, pamwe kutaura kuno ndisisipo kana kuti ndiri mujeri. Saka zvimwe zvacho pamwe pacho zvinenge zvino mweya yetsvina. Tinoda kuongorora zvese izvozvo. Pavhidhiyo ratichakupai. Then imwe nyaya,
handisi kutonga ndibate zvakanaka. Imwe nyaya ndeyekuti hasha dziri kuitwa namai ava, pamwe pacho zvimwe zvinokonzerwa nemamiriro ezvinhu. Vamwe vana mai havagoni kugadzirisa nyaya zvakanaka. Tine vamwe vanhu vekuti kana akavhiringana nemurume anopedzera hasha kuvana. So zviri kunga kuda kubudikira zvakada kudaro, asi tikuda kuti zvijeke pavhidhiyo ratichakupai mumashure merino iri. Handitika? Saka regai ndidzokorore kuti kune vasina kuona hurukuro yandakaita namai vaAidha pamwe chete namai nini vaAidha, pamakomenzi ipapo pamunonyora makomenzi, komendi iri pamusoro pekutanga ine lingi riripo reblue, dzvanyai munzwe nyaya iyoyo. Tine imwezve rimwe lingi rataisa mudescription reWhatsApp channel yedu kune vasina, kuitira vaya vasina kuona vhidhiyo remwana wacho paakanga achizvindikitwa ipapo paanga achirohwa. Ndine vamwe vandakaona vainyora kuti tipewo vhidhiyo racho, hatina kuriona. Saka mamwe emavhidhiyo akaita sewayo zvakaita kunga pari kuabhiswa vana kudaro, YouTube inoramba inonga yakutirova nemamwe mauyo nemumwe mitemo isina kuzonaka yekuti havazozvifariri zvinhu zvakaita seizvozvo. So mukaenda mudescription munondowana lingi rataisa imomo, mowana vhidhiyo iroro. Ndakudzokorora. Kana uchida kupinda mudescription, vhidhiyo kana ringori paYouTube ipo paya, kana uchishandisa foni here kana kuti computer whatever, pazasi pakanyorwa zita renyaya apa. Ukapatarisa pane tumawedzi tudiki tunondopera mberi kwacho kwanzi more. Unodzvanya ipapo pakanzi more ipapapo, unenge watopinda mudescription. Then kana wapinda mudescription woverenga zviri mudescription imomo wozvinzwisisa. Kana usinei nazvo, mhanya kuzasi kune malinki, kune mablue words ariko, ndo linki irorero. Wodzvanya linki iroro unenge watopinda paWhatsApp channel yedu. Wobva inogona kukuvhurira pakanzi view channel, wobaya ipapo. Pane panenge pakanzi follow channel, wodzvanya ipapapo, kuitira kuti kune zvakawanda zvinoitika zvimwe zvisingauyi kuYouTube urege kuzorasikirwa, urege kuzojambwa. Thank you very much. Ngatichimirirai vhidhiyo riri kuteera mashure apo tichanga tichikurukura naAidha. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata. Utindi, Utindi, Utindi TV yababa kanjanda, uyai kane muone eutaka njanda waya waita mukurumbira neUtindi TV kamakan komana eta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende, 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 utende baba, nesuo tasimuka tarira